kudenga tinaona Isho zopita Jega Twins for the people Icho Jega Lopita utazo watwiza ukati Eka Iwe Wanokuwa wanosaka wachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wawo wanokumbira wanopiwa wanosaka wachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wawo. Imba ichinzwe mpe Tiende Yeka Wenjiwe Imba ichiza Mati winzi Koma zosengereshe hembe ingadzise spurishe Mwatise imi Goodbye, my teacher. Toenda kundezea. Goodbye, my teacher. The twins. for the people. Chisa mabhandi manje. Vadzise kuti mabhandi voisa sei. Tainoki mubateru woko rangu nditauri ranene mwi kana nzira yoshaikwa tenzi bumandi pambele mwi alingambo pambinde kadutu riri kufufuta milau yakateiwa wawengiwa nondiyeza eseraya madambuzo tenzi bumaindi fambene mwikuti mandi azororoje pasiji no wanando ndozofamba nekushinga ndotakura muchinjiko akarandi one Zioni ndibvumei ndifambe nemwi.
Zingine zisizo zakaita zvakaita zvausati anoshanda nguva dzose tinotenda zvakutafumbira una masimba unowakasikabonga nenyika zvamunhu nezvose mbiri ngaikudzwa kuna Jesu Kristu kusingaperi. Mangwana Parise kunyanya sekuru vari kuona kuti mangwana munotivigira chicha chete anze kunowana kunokudzisa kachika manje mukuti saka isekuru chakumboenda kumusha kudzoka mangwana kuuruseke zvinse tekuoneka Mai Sean isai makiwa yamuregezokanga mwandanani. Saka guys, takuenda ku Plumtree, my twins. Plumtree for the people. My escorts na Gogo. Sekuto kureta dzoka. Saka mangwana ndofunga ndo pane ka get together kachoni asitodzoka mangwana saka tikunobatira mublawa ayo. So far so good asati aziva kuti kunovatira papi exactly asi tikunovatira mublood. I always have a plan. In future munongofanira kuziva kuti 1 + 2 = 78 muona manje saka ndo zviripo uye pedo zvemanditwins mobva manditiza saka mozvionawo matwins achena kuitira kuti tinge tichifamba navo mavhidhiyo ese tikumaisa nhasi kuitira kuti vazive kuti aiwa vakomana vamushira tanga tingokomunicata nefamily yako simwe kwati kuita tokufondera nefamily yacho zvakare tichivazivisa sekuri tokutendai nekutipa Gogo nemwana wenyusikana kuti atiperekedze kuti chokwadi haisi nyore kuti wosvika pamusha pevanhu wonzi aiwa tora hako mudzimai wangu nemwana wangu uinde navo kubasa rako nekuti ire ratova rangu asi ndoda kutendai. mufambe mushe mwari akuchengetei kuve nomufaro kwamunoenda ndizvozvo totarisira kuti pamwe vachatamba uzingaiti nekuti mujaha uyu ndopunoimba ivakafanana ndokutozozvona vakafanana saka chitakuinda tangotona mavanga mumaoko ake icho tiende kudenga tiona mumaoko ake izvo zvopinda jeka twins for the people Yamachia. Icho, jaka, unopinda utanzo watwiza ukati, eka! Iwe! Pari mwana? Vanokumbira, vanopuwa, vanosaka, vachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wavo. Vanokumbira, vanopiwa, vanosaka, vachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wavo. Imba ichinzwe mbi? Tiende Mati winzi koma zosengere zvihembe ingadzise shure kozabatwana isaibuya iwe sing for us yo ipe kozabvepi idzodzo vakomana uyaimaekera hayi kakandidamburidzi saka kachinzika ferisa oi iri gumbo remunhereri vasikana apa patsikwi zvapo ukazinowa kudzikisa handbrake pamwe ndiori kutofaita nehandbrake oi bvisa maekera uyu mutwinzi Ndakuenda? Alright. Leo aenda takufamba mbichana kule. Alright. wasara
Ngazigwe fresh. Garage. Mozisa fresh. Alright. Fresh. What's my body? Goodbye, my teacher. Goodbye, my teacher. Goodbye, my teacher. The twins. For the people. She said my band, manch. What to say? Kuti my band voice say. Unambuya avo. Saka vakuswa my seat belts. We are going to Plumtree. It's true. Ahoy, Plumtree. Ahoy, Plumtree. Ahoy, Dhupute ahoy. The Dhupute. Ahoy, my twins ahoy. My twins are just zisha. Sagatinte.